Panguva ino pari kufamba marumors ekuti comrade Bom Shogeza aiwa ari in hiding aiwa pade KG6 barracks. Panapa yesterday tinoreceiva nhau dzokuda dzinzi aiwa Geza panguva inoi ari safe, but on top of that is not hiding. Kunyange vanhu vasiri shuwa kuti mukomana ari ku KG6 or not. Panapa pane a critical update aiwa yabva kune vakomana macomrades, vakomana vanoziva nezvepa KG6 not vasubscribe or like out on the bell icon. Tienda paX handle panapa yakanzi comrade Jecha Gorilla anobuda nyora chiti warning, we call on civilians to avoid being in the proximity of any army barrack across the country until further notice. Anondambira achiti exclusive, a very dangerous situation unfolding. The soldiers loyal to Major Shun Mnangagwa plot to snatch Bombshell Geza, who is at the safe haven. A shootout looms. Tomashuka nomudachitoko panapa navakomana vana comrade Jecha Gorilla vachiti aiwa ndo zviripo izvi, vakomana musava involved with the proximity of any army barrack panguva ino. Kuti number 2, vakomana vari kuda kuzama kuda kuataka nekuita shootout kuna mukomana Bombshell Geza. Panguva ino this is a critical update yapo nevakomana yamuri kuona kuti panguva ino yamuri kuona kuti Bombshell Geza vari kuisa madecisive and deadly attacks but the leadership yemutungamiri wenyika aonekwa kunzi aiwa is managed aiwa to topple and to silence aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.